Abeza chomi. Nyakata. Wauroba. Manje papa izika sana. Condom raputika. What? Condom raputika. Ndazungukontinya ini ndazungona dia. Condom wena ithodlala. Raputika shamari apana kana marimo moninga. Tirese. Wona wari jama morning after ngine AIDS mina hello. Une AIDS. Une AIDS. Takafanana. Ini ndasina kutombokuudzeni kuti Wait, you are HIV positive? Ndinayo. Manje ndatawo manje ndatowa warrant. Ndine AIDS ndine sikiri rinoita mazibari. Ma16 so unthelela isiki mina. Kuti unotsvaga munhu orapa. Kuzini ratongoputika plus wakutongondiseparate. Ndaida kuti ndandikatongozvigarirawo ndisinga ndikuzvitaura kuti ndine. Kuthelela AIDS ongantuza ngoni sokuthelela ini ndinazvo zvese. Handiti ndinazvo zvese. So la maphilisi omenhle nginathe phela mina amaphilisi angone esiki yangona. Ndinomamwa mahombe epinki uyo nomwakete. Angu angakutopera unonipo. Zvisiki zvaina. Nalapho bese ngiworried. Esikino sikino lapho. Pane musekuru wandoziva So manje wayemantshela ukuthi HIV positive. Kwiwo usingongosina undudza kuti ne. Saka ndonoita kuti manje inini ndi saka ndonipo mama mapirizi because angu angakutopera. Sakwafulela it's okay but manje Aiwa zvisiku saka. Nika amaphilisi angwasina. Saka uchadi kwenda? Sengidonda lokuhamba kwamkhona. Manje apa rimwe round itori nyoro. Round yokwenza ngiphelele isiki. Apa pasina need yekutombotsvaga condom. Chita so.